Nyaya iyi yakaitika uri musi wa 5 Oktoba ndo pakaitika nyaya iyi. Musi wa 6 inini ndakamuka, kwanga kuri kunyoreswa pfumvudza kumanika bridge. Ndakamuka ndikageza ndikapedza, ndichibva ndadzika nepamba pavo ndikati regai ndotaurirawo wamwe kuti kumanika bridge kuri kunyoreswa pfumvudza nekuti awa waendi hawasati wagarisa Muna. Ndakasvika pamba, marara ere pano, muroora ndiye akadaira akati atarara edu mararawo. Ndikati inini ndirudzika kumanika bridge kuri kunzi kuri kunyoreswa pfumvudza. Muroora akati mai hawana kuraraba wari kuti mudungu. Ndikati alright. Ndakabva ndapfuura kwakubva ndaenda uri musi wa 5 kwakubva ndaenda kumanika bridge kwakubva tagara. Musi wa 12 wanga uri musi wesondo. Ndakamuka ndikageza, ndapedza kugeza ndikaya ndakuenda kuchechi. Ndakubuda pamba kuenda kuchechi ndakaona mwana ari kuuya mhanyira, zvikanzi zvanzi nababa uyai pano. Ndikati nguva ino here ini ndakutoenda kuchechi, zvikanzi zvanzi nguva shoma shoma. Ini ndakatsauka kwakubva ndaenda pamba pavo. Ndichisvika pamba pavo, baba munini bhenji achibva asvika, muroora wangu achibva asvika, tobva tagara pasi. Tagara pasi, baba munini bhenji ndiye akatanga akati inini ndiri kuenda kuchechi, ndiri kuenda kotsvaga varume wachada kuenda kotakura mutumbi wasamuchira uku kwakuine rufo sondo racho iroro. Iyi nyaya iyi yashata, zvayaita Mushonga mukati nyaya iyi yatoshata. Ini ndobva ndakati inyaya yei. Baba munini bhenji akabva asumuka kwakubva aenda. Sanjobvu ndobva wakatanga kutaura akati nyaya iri panapa mai wari kurwara. Inini ndakanga ndiri kubasa, saka ndakatodaidzwa kuti uyai kuno mai warwara. Inini kwakuuya ndakasvika ndikaona mai wari kurwara zvechokwadi. Kuti wachitange kutaura, mukadzi ndiye akabva ati imi baba nyararai, regai mwana ataure ndinzwe nyaya. Mwana ndopa akatanga kutaura akati inini ndakaenda kumba uko nekuti kumba mangu imomo ndimo chine midziyo yawo. Saka mwana uyu akati ndakaenda kumba ndiri kuenda kutora bhegi rekuchikoro kuti ndiwache. Pandakasvika kumba uko, mbuya mukudu ndopa akanditi iwewe enda utore mushonga wemakonzo uisire mai wako. Inini ndakabva ndabuda kwakubva ndauya kwakubva aenda kumba. Zvadaro ndikati inini ndakakutaurira akati imimi ndimakataura. Nguva yandinosvika pamba inini kubva kuchechi 4 o'clock past 4 kana to 5 o'clock ndisvika pamba. Ndikati inini chekuti nditaure nemi hapana, endai kwese kwamunoda kundiendesa. Kana mada kundiendesa kumaprofiti, kana mada kundiendesa kun'anga, kwese kwamunoda kundiendesa ndiendesei, nekuti inini handina chandinoziva pamwana uyu, handina chandakataura naye, ende mwana uyu inini handiwanzi kutaura naye. Ndoko akati zvakanaka. Ini kwakubva ndasumuka. Ndakasumuka ndiri kuti ndiende kuchechi. Ndiyo. Wakaenda kumapurisa. Pamusoro vese vatungamiri vatongi venyaya vatsana. Zvakaitika ndezvokuti ini ndange ndikubasa kumapurisa zvakaitika ini ndakati ndaona nyaya yadaro tasingazivi zvokuroresa mukati ndobva ndaenda kuna sepu kati ndaitika dambudziko rakadai. Ndabva kwasepu kati nyaya yakadai endesa kupolisi. Ndasvika kupolisi ndokupa vakatora nyaya muri kuona, ndokupa vakatora chivhidhiyo chevenini ndinayo. Zvadaro inini ndakaona kuti ndimhanye kuuya kwamuri changamiro zvange zvisingaite. Ndopandakatanga ndikamhanyira kuti ndiponese mukadzi. By the time inini ndichiponesa mukadzi achienda kuchipatara kwaMutare, mwana iye akakonzeresa zvese izvi. Mbuya patakataura akati hasi kuda kumuona padhuze naye. Ndi panharaunda mwana anga agara ashata zviro kuchikoro kwachona kwakonzi haiti muziva kuti kana madaro nezvisakanisi nezvikuru. So takaona kuti mwana kuti aite pfungwa dzakaite sezvakagadzikana, ndikati mwana ngaadzokere kubhurawayo. Isusu tabuda taenda kubhurawayo nyaya yatakagara zvokuti ndikutoshandisika isusu chisi taifanira kuuya kunomhangara kozi mwana ndiye akataura nyaya iyi.
ende ndakamutaurira mbuya ndikati zvaita kuti ndikusheze kuti muuye panapa inyaya yekuti ndaona kuti nyaya iyi ichabuda chete. Ikabuda nyaya iyi mangwana munozoti tikukupomerai uroyiwa muri kutaura izvozvi. Isu hatina kutaura zvatakataura. Takabvunza mwana pekutanga patakamubvunza akataura kuti infact zvakaitika kwange kuri zuva range rakuda kuita manesi. Mwana akauya akaenda kuna mai wake auona kuti mai ane vhikiresa achiita sei achirwara. Akasvika akafuka kuna mai wanzi mai sori ndini ndakakuisirai mushonga wemakonzo. Wanzi kuisirai mushonga wemakonzo chii change chaitika wakaita funga izvozvo sei? Akataura kuti munhu wacho ari pachituzi. Akataura kuti ndikataura ndinoita sei ndinofa. Kukanzi wavhakashedzwa sekuru vako. Sekuru ashedzwa kwanzi sekuru yaimundizvire zvikuitika kuipa. Inini ipapo pane zvaiitika kanye ndini zvakuneta kuti ndake ndakarara ndiri pamamengo ndindoka. Sekuru ashedzwa sekuru obva ataurira nyaya kwanzi aiwa iwe enda wega kuna baba wako uende kunotaura baba wako chi nyaya iyi. Wobva asvika inini ndandakavata. Wobva asvika mubhanidzi kwanzi tete sorry. Ndini ndakaisira mai mushonga. Ndakabatikana ndisingaiti ndikati kuisira mai wako mushonga ndemachengetero amuri kuitwa munhu chii? Wobva ati paakadaro kutaura chokwadi zvandakaita ndakarara kwange munhu kachakaranda kakereka kadoko ndakakakwezvura kachakaranda achitevera mumashure iye achienda kurwanda kuseri kwani kwasekuru. Kumba chine zvemeni chishepa haidi noise kumba iyi. Pandakasvika ndakamuti shamwani ndomunoti tu yechitu yacho ndakatorumwa ungatarisa ruoko rukuru rwakazimba izvo ndopandarumwa. Ndo zvakaita kuti zvokuti ndikutotenda Mwari ndaikuvadza Mwari. Zvadaro wobva kwati tobva tazama kutaura nemwana kuzama kumunyengera kwanzi inini kuti nditaura kwanzi ndikataura ndinoita sei ndinofa. So zvatakaita manje ndakazoti makuseni achona tobva taona mukunda wake chikati. Vhiti akanzi mwana haadaro musamurowe. Torai mwana muswedese padhuze muimuitire sei hakuna nyaya anotaura. Mai yacho obva mutora obva mupa foni kwanzi uya utambisi foni nhasi ndida kukupa foni yangu obva watova maswitsi chichi. Mwana ndokutanga kutaura zvinhu zvacho zvese ndinazvo even mwana akukusini. Zvadaro ndobva takati ndakataura sekuru nyaya yakadai todii sekuru kwanzi sisi mbuya varipo ngatigare tavashesa. Tobva tashesa tamushesa mbuya tobva tamuudza. Mwana akataura kuna mbuya asi mbuya akaramba masi hapana yeye Mwari wangu ndioneiwo mwani uri kundinyepera chichi. Mwana obva ataramba achiti akatomutarisa kuti ehe gogo ndimi akatiti ndiite ndidaro. Mwana zvavakutaura semataura aita ari kuti pari kuti isusu zvakaitika from nditange pekutanga kwenyaya sori changamira I don't think this case is for this court. Why do that? Do that because there is food poisoning involved, and there is also involved in the police. I think police they are still investigating this matter, and they will come out with the result of investigation. Because Karapacho Panamatunzi, aisire, muChikafu, aisire Mushonga, aisire. Isusu manje, darino manje. Asisina ma arresting powers manje. Yekuti pakuda kutosungwa munhu. Kuti wakaisira muchi poison. And the intention iri yekuuraya. Saka isusu hatitongi izvozvo manje. Isusu taizotonga dai kunzi mukadzi wako wakafa akumuka sengozi manje. Haitobva tapera. Yeah, but it is tricky. Those are just mwana mudiki haamiri kana mukoti andini. Because usually haasi reliable. Mwana wenyu ndinoziva mental status yake wake ndimunogara naye. Ona mwana ari kundi kuti takaisa poison bisi mai wake. Oisa zita remunhu weku next door. Kuti ndiani tu. Mwana is a very clear character. Social. After kuenda kunoona social welfare, prevention officers, atatomboni investigate. Mwana wenyu ndi mentally musaiki here kana kuti chiboza utumwa kunouraya baba wako. Kana kunouraya unoenda unoti mama ndapuwa mushonga uyu na mai ndingi. Ndazi ndikuisire. Autopi mai wako mushonga. Ndakauzwa pakavidhio kacho. Achiti ndakatopiwa mushonga. Mushonga uyu ndinofanira kusana ndakaziisa wese ubva wakanyanidza muchini munhu aisi.
asina ndauzotoisa mushonga wese ndakazomutora kambija ndokondakaita makabii wacho ndovandasaka saka ini ndosakaungana ndikarutora that's a criminal but it mental because mwana akataka mushonga mushonga ndakauisa mwana is that no child a normal child pamusoro changamira mushonga wacho wangamburi kuti zvakaitika ndeizvi changamira mukadzi akasvika manheru kune patikugara patiru panyoni so kuna kwakawanda mabvunzo mukadzi akaputisa mushonga wobva wauisa pamusoro andikausiya uri pamusoro pefriji wobva atenderera iye achifamba achiseta patinoziva kuti makunzo ndopaanoona kusvika pasvika kunogara chimbuya kumusoro mwana ndopa akasara achitora chikana wekutora mushonga iyoyo paine awkward ndepekuti mai ava wakazoziva sei kuti pamusoro pewadhiro pane mushonga yemafunzo then inini chimwe chiripo futi ndechekuti inini ka why ndikunoita zveregital for this case ndiana mukubuda iwe iye ndikotika versus Victor nenyaya yekutengesana versus Gibson iwewe na Victor versus Gibson iri nyaya yekuti Victor akatengesa chiland yaGibson ende uyu ndimai wa Victor. Ende mwana uyu mwana wayo whose child is this? Mwana ndio wangu asi atikumbara tese mukadzi aripo is someone saka chamarika nyaya yako social mwana wako asi mwana wemukadzi wako unonzwa the way that woman handles your child is something else. Isitomboneina mai avo kana mai avo already element ramba ndekuti mwana wako adakura stepman. That's just the story. It is using those names. Ende kana yadaro manje andika mukadzi wako iwewe futi hatokusiyi uri clean because anotokutaura mukadzi kuti iwewe kuti mwana azoite izvi iwewe baba wacho pfungwa dzambodziwana kupi nanhasi vekobekwa amarange chikumarange ndepanyama because chinhu chiri kundiponesa cheche inyaya yekuti pakaitika chiitiko ichocho ndange ndisiri pakaunti zokuti ndei ndange ndiripo inini ndiri pamba ndiye kuri kunzi iwewe ndiwe akataurira mwana wako kudai but then isusu what I'm saying ndiri kutika kuna mai I'm not saying mai wakazviita kana kuti havana kuzviita so based on that zvekuti we can't tell kuti akazviita here kana kuti havana kuzviita handiti hatingashandisi wedhi kuti kupumwa because kupumwa it means there is no proof handiti ukati uri kupumwa it means uri kutaura kuti handina kuzviita asi pane munhu ari kutaura kuti akadii yakazviita then it has to be proved now kuti wakazviita here kana kuti havana kuzviita and now handikwanisi kuti nditi awakakupumwa heke because mapurisa asati apa ripoti kutaura kuti mainvestigations ida kutaura kuti mai ava vana chawadii chawakaita nyaya ndechechi ndeye mwana ndiye akacreata chii story because already pamusha pacho ipo papo patogara paine mastori nenyaya yemastates ndio nyaya takaita mai manje yemufana anonzi Victor akapfeka t-shirt white nejini rakaita grey nemateki white akazokurisa musodza versus Gibson akakagara angaine t-shirt angaine malines mastripes so handiti neumwe wepamukuru wacho akazosunga angaine bvudzi white nesutu yeblack achitaura kuti chii achitaura kuti land ndeani ndeyaGibson. Gibson akasopiwa because awa they came original wakanga vari kuZambia baba wavo akazoenda kuZambia aenda kuZambia ndobva azotengesa zvinhu zvese kuZambia ndobva auya asina chinhu auya kuno asina chinhu akanga asina pekugara ndobva tazokuti chifanira kugara mubamani maGibson akamuona nyachibairi saka already panzvimbo pacho ipo papa pakatogara vanhu vatone bad blood uyu neuyu ndiye maona imwe yeye yenezuro yabhenji mukuru futiyo aiti chii aiti imba yemukoma ndeyakapiwa ndimukoma mwana wari kuti tauye imba yedu iye akapiwa haisi yei ndakapiwa ndimukoma is the same chii family same chii area ari kuitika nyaya dzipi dzese izvo zviri pane chii mangwana pane imwe futi yekwamukuru yese mfuti chii area involving chii futi land
So ndosaka ndataura kuti nyaya idzi dzanapa kuti ngatimirire report yemapurisa yototaura kuti what actually happened, then we make a decision.